ndauya nerimwe staira ameno vanovatikana faran banditi mirai 55 namba isinganetsi uwerenga tiende kumunda ukoma ndinoziva tiri nerera kuti tidye munenge matopambara mukoma skana iye yanga achindivhiringidza ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera mukoma wandimutsa makuseni vakati gani mhanya kumashopsi unotenga masamba ekuisa muti ndoda kusiya wadya chingwa chamakuseni asi mukoma taimudza mandituma ndasangana nemusikana achimazunza ndipo pandasitika joni bofa achibhangopika ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera mukoma ndinoziva tiri nerera kuti tidye munenge matopambara mukoma skana iye yanga achindivhiringidza mukoma muri mwana wamai vangu muri mwana wababa vangu mukoma mukazondisiya ndichirara nenzara ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera ukoma taimudza mandituma zori nekunonoka kudzoka ndokumbira mungandiregerera mukoma wandimutsa makuseni vakati gani mhanya kumashopsi unotenga masamba ekuisa muti ndoda kusiya wadya chingwa chamakuseni asi mukoma taimudza mandituma ndasangana nemusikana achimazunza ndipo pandasitika joni bofa achibhangopika mukoma ndinoziva tiri nerera kuti tidye munenge matopambara mukoma skana iye yanga achindivhiringidza